asiwo vachiita zvinhu zvekuti vawane mbiri. Vanoda mbiri nembiri havachaida. Sei vasingaidi? Ndimwe chete zvaunofanira kufunga pamusoro paDhavhidhi neimba yake. Kuti nyangwe angafa imba yake yakaramba yakatariswa. Kuti kana muchienda munoverenga nhoroondo dzavanakomana vaDhavhidhi vose vakatora chinzvimbo chake paushe, ane dzimwewo nhoroondo dzavamwana vake vose kunga vari kanzi pane vaipinda pane ushe, chigaro chake cheushe, zvikanzi uyu akanga asingaiti zvakanaka pange zvaiitwa nababa vake. Vanhu vatokujaja kudhara kuti aiwo watoenda kugehena. Kanzi uyu ndewasatani, anga ari mwanakomana waDhavhidhi zvake, uyu ndewasatani kuenda kugehena. Kana takauraya zvedu Mwari abasa nazvo, nekuti is a satanist. Unobva waunza amai vake anga ari nhingi, vakaita zvakanaka here kana kuti zvakaipa? Obva iswa pachikero kuenzaniswa nababa vake Dhavhidhi. Vatinongonzwa vashoma vanenge vakaita zvakanaka, Jehoshafati, baba vake Asa, Hezekiya, Josiya, zvinonzwa zvimwe zvakanaka. Pane mumwe muchete kana vaviri vakanzi vakapfuura Dhavhidhi pakunaka, vanakomana vake kuiswa pachikero. Iwe ndiwe ani uri kuenda kubasa kuchechi wakapfeka zhozheti? Ndiwe ani uri kuenda kuchechi wakagadzirwa musoro? Ndiwe aniko uri kuenda kuchechi wakazvinama nemashiya kavhu, wakaisa lipstick, wakaisa eyeshadow, wakaisa zvimwe zvinhu zvese? Ndiwe aniko uri kuenda kuchechi wakageza chaiko? Ndiwe ani? Ndiwe aniko uri kunogara pamabhenji ekuchechi? Ndiwe ani? Zvibvunzani, zvibvunze. Ndiwe aniko unogara zvakanaka, imba yako, vana vako havana nhamo, munongofawo zvakanaka, muchingokuzwawo zvenyu, mushayiwe zvokudya, muchiita zvokupa vamwe? Ndimi aniko? Mwari angakuitire zvii zvakadaro? Kwereti chamunacho kuna Mwari chii? Mwari ane chikwereti chenyu here? Kuti imi mune chikwereti chaMwari? Imi munosarudzwa kuti muite zvinhu zvakadaro, ndimi anani? Take that point, zvandataura kupedzisira izvozvo. Muone mashandisirwo azvinoitwa navaroi. Kanzi ndiani pavanongogara zvakanaka? Varoi vanokufarira uchitambura so. Asi pakaitika chimwe chinhu chakanaka, unge uchitambura kudaro, vanokuvenga. Tora Mazamburani, Dhavhidhi wakazvibvunza, kanzi Mwari arikuda kundiuraya chete, Mwari arikuda kundiendesa kuyani, haangandipe zvinhu zvese izvi mahara. Mwari akandivenga. Zvokwadi unobva wofunga akakuvenga, angangokupa zvinhu zvese izvozvo, uite sei nazvo? Ungogara zvako life yakangonaka chete chete, isina nhamo, vanhu vose vachitambura. Wambo aniko chikwereti china Mwari kwauri? Mwari ane chikwereti namadzibaba ako. Zvibvunzei, musandure mwoyo yenyu, mushumire Mwari zvakadzama. Gara zvakanaka, pindai pamuenzaniso waDhavhidhi. Chipo gara zvakadaro, kutsumudza mweya yavanhu. Chandinoziva wanhu chete chito chandinokupa, kutsumudza mweya yavanhu kuti vanamate Mwari. Basa guru. Zvino kana murombo achisumudza mweya yavanhu, iwe uchingoita basa rekugara, achida kupinda mune zvimwe zvinhu zvakawanda zvamungaitire Mwari. Ngofungai kuti Mwari arikuda kuti muite sei pamusoro penyika yaipa kudai, pamusoro penyika yazara roi, pamusoro penyika yazara kutambura.
Wakakupireko zvinhu izvozvo? Wafunga kuti it's a case here? Zviri nani kuti dai wanga usina zvako uchiita zvimwe zvinhu zvekubatsira vanhu kuti unge unazvo. Yet somebody, mumwe munhu ane urombo anopisa tsitsi, Mwari kuita zvakawanda kuna Mwari kupfuura iwe. Haufungi kuti kutukwa here kusadiwa naMwari? Jehovha akati kuna Satani, tarira, iye uri paruoko rwako, asi koga urege upenyu hwake. Akaedzwa, akapesekutwa, asi wakakunda. Kanzi mugove wake uripiko? Kushure kunga matambudzika ose aya. Kanzi Ishe wedu wakanogara pachigaro kurudyi kwaMwari. Zvinzwa, mugove wake wakanga uri kupi? Wakanga uri kudenga. Zvikanzi Jobho wakapuwa mugove mushure mekunge kutambudzika kwake ikoko kwapera. Zvikanzi wakanga wakapfuura chi? Akanga anawo pakutanga. Zvikanzi kana nevana vasikana akapuwa vakanakisisa munyika. Zvikanzi zvimwe zvese upfumi hwose hwakanga anawo hwakaita sei? Wakanga hwapetwa kaviri. Zvikanzi everything shall double double, shall double double, everything shall double double. Vandidza kuti vanenge vachimba zvakanaka neMwari here ndakambonzwa karombo kakadaro. Kuiswa paruoko rwaSatani. Zvikanzi uyo asakadzwa naSatani. NdewaSatani. NdewaSatani. Kuzvizwa? Ndewaniko? NdewaSatani. Kutaita sei? Atambudzwa naSatani. Ari kuenda kugehena Jobho. Akapara ihombe. Aiwa, Mwari anoedza vanhu vake nenzira dzakadaro. Musazvikudze zvinhu zviri kupisei. Zvikanzi uzviise pachinzvimbo chavo kuti iye ndianiko anomborwa munzira, anyanyotadzei chaangabva arohwa. Zvega zvinotaurwa nashamwari dzaJobho pamusoro paJobho. Zwe chivi chavakatadza chikuru. Kurubhuku waitwa naMwari kwosewo. Pane chavatadza. Wakumbira uregerero, waregererwa zvako. Una kuzvikudza uchiramba uchiti zvinofunga munhu wose, nokuti munhu wose akagara zvakanaka ane dambudziko rekufunga kuti munhu uri pakutambudzika. Wakarobwa naMwari. Vhesi ramunowana mubhaibheri imomo muchapita yaJobho iyoyo. Achada kupinda dhipa zine nyaya yacho. Munhu akagara zvakanaka ane dambudziko iroro nguva dzose. Munhu ari pakutambura akarobwa naMwari.